Right, mastreets of social media, man noswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinosvitsa kwamuri nokukasika kuitira kuti mufambira nenguva muzive kuti chii chiri kuitika. Nditi asi ndisanda kuzivisai uri munyowani paSaint TV mukana uchiri nawo kuti ubaye pakadzi subscribe. Manditi kusubscribe mahara wobaya like kungolike video redu. Ndichitoti zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint mwana bwabhoikana kuti Saint Chindo uya chingotiti vazukuru nezera rake. Aiwa unongondigamuchirawo sasekuru vako, hanzvadzi yamai vako, chidiki chachona hapana chakaipa, ndongoita usekuru vako. So nyaya ndavaya nayo ndemuchato wakanga uripo paweekend wakapotsa wazadzisa pfumo yainoti zvakona ng'anga murapwa achida. Nditi zvakapotsa zvakona zvisinei hazvina kuzokona. Pane mudzimai akabudikira pamuchato ipapo madzimai maviri nemwana achiklema, mudzimai aiklema kuti zvoni murume uyu akanga achichata musi iwowo akange ari murume wake. Anditi aita haana kumupa gupuro, so aingoda gupuro ende muchato wakanga usingaende mberi kusvika amupa gupuro. Zvinoratidza kuti vakazoenda vakanotaurirana akamupa gupuro, muchato ukazopfuurira mberi. So vamwe vari kuti KAE CHAPS ari kuratidza kuti anenge akaprofita chaizvo. Anditi both 3 days ago akabuditsa song yake inonzi Gehena. Nditi endai munoiona nezvakaitika ipapo. I think mukaenda papage paaccount kuInstagram yeHmetro munoona kuti mavideos twachona turi kupisa kutaura kunokwa. Nditi so hamenoti munozviona sei vazukuru vanhu vanopinda mune dzimwe wanano kutosvika pakuda kuchata vasati vapedzerana nevamwe vakambodanana navo kana kuti vane mhuri navo. Zvakakosha muzukuru kuitira kuti unge uri unotiza nyaya dzekuinconvenienceiwa neembarrassment. Kana ungaone vamwe wangaonavo enda unotaurira navo mupedzerane musati maronga zvemuchato, nekuti munozviruza. Anditi munozviruza. So ngataurana kucomment section kuti munofungei nemudzimai uyu nemuchato uyu wakapotsa wakona, nemudzimai akauya akapotsa kukonesa muchato, nemurume akanga achichata iye ane mamwe madzimaiwo kumashure anga asina kunatsopedzerana nawo. Ngataurana comment section. Inyaya yakatoitika paweekend iyoyi. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, that is not much love.